Ndinokubatsira sei ichitoanajesewa handizvi. Saka kana tisingade kuvananga kuti vakadyiswa tinoti kapena anajese kuti zvichida anodaro akadyiswa handiti. So chekutanga hanzvadzi yenyu iri semwana wababa venyu, semwana wamai venyu, marwadziwo nevana vake iye vaakabera hazvireve kuti iye arwadziwe navo handiti. ndopatoda kuenda mukadzi wake aripo imamai makabereka venyu vana ndinavo. Kubereka kwamakaita hakuna imwe nzira kunze kwokusangana nemurume moita mimba mubereka munhu, hakuna imwe nzira inowanikwa nayo mwana. Saka kana maona munhu pachichifamba munhu motoziva kuti hamuudzirwe, munotoziva kuti akawanikwa sei mwana uyu handiti. Ko chiri kukupai kuti imimi munonoti murume wenyu wamavinga kuti ndazvipira ndoda kuti ndiuye ndigare newe semurume wangu, ndoda kuti ndiuye ndigozorera vana. Mauya maapamwe chete maakuti ndinoda umwe chete mwana. Ko uyo mwana wamuri kuti munoda hwaniwe, ko umwe watona anochengetwa nani? Imi muri mabva kwamabva kuti ndazvipira kuti ndichaita zvese zvokuti tichengete vana vedu tiri pamwe chete. Mune makore mangani marohwa nemurume? Ina ntaure navanhu vakutaura vachitoenda kuti ndingadiwira. Handisi kutofara ngwana ndakutoita nyaya, handisi kutofara, handifadzwe nenyaya yekuti pane umwe munhu anoda kusarudza vana iwoya mumusha mevanhu. Apo wakagara muchinhu chisina kuvakwa nemurume wako, imba yamakagara asi rakaivaka handiti ndeye nhaka yezisekuru handiti. Ndoriri kunoti manje vana kana varambwa kwavarambwa, vanasikana ivava vana vavo kana varambwa kwavarambwa vanasikana vanodzoka mumusha mababa vavo vachinogara paimba yavo yababa vavo. Vane vana vavo vavanouya navo, vanouya vogara nei navo pamusha pababa vavo. Zvamuri kuramba vana vemurume wenyu wamakavinga, watapa kuti vana tete ava vakarambwa kwavarambwa kuti vadzoke pamusha ipapo vanopadzoka? Panodzokeka here? Imamai ndimwari kutaura nemi pamusoro imama pamba nandamanaondikadzika vana ndinovada vese vana vana, asi kana mwana achimira pachikanangira kubvudza mai kuti muri hufe rababa vangu zvondigara pamwoyo, odzoka otaura kuti imimi mai budai mubhedroom, ndoda kutorara mubhedroom imomo inini nemunin'ina wangu nababa vangu. Zvinorevekera ndopandati kuna baba mudiki vacho ava, baba mudiki torai mwana mugare naye pasi, ina handikwanise zvikurova vana, vana ndinovada vese ndevangu, torai mwana mugare naye pasi mumutsiure zvinoti. Kana mapedza kumutsiura anzwisisa ngaauye, mwana ndinomuda, handakuramba mwana iyi. Memory chidovi handina mwana wandikaramba mama mudiki wacho ndakabva ndatomutora ipapo ndikatotanga kutogara naye. Uyu mukuru ndikamuisa mumaoko ababa mudiki ava chete handina kuvapinza, ndakapa baba mudiki sezvo murimi baba imbogare pasi nemwana. Handizive kuti kana ndakakanganisa ikapo pababa kamwe ndopachigogosha yangu mwana handakumuramba izvozvi. Mwana ini ndakatendeenda toenda kupolisi, but mwana polisi yakasvikondosvika ikanditi amaitorai vana, ndikaenda ndikandotora vana vangu ndinavo. Makaenda kupolisi mukatorai vana, muchiita kutumwa kutora vana vamboenda ku? Ai, kwete kuti ndaiita kutumwa kutora vana mama, takaenda tichida unobatsirwa, handimugona mukudhonzerana, takaenda tichiita kunobatsirwa kuvanhu vai vanoita zvekanzeri papolisi. Tataura nepolisi ndobva yatiudzawo zvaikatiudza ikati aiwa imi muchaendai munotora mwana. Paari ikoko akanga ari pababa mudika
ndokataenda ndikatonotora mwana inguva akaenda yamuti teno pane makore makani aiwa zvekuti teno baba mudika vanhu vangatotsanangura kuti akabva sei kumba kwavo achienda kumba kwevavo nekuti inini nevava hatisi kudyidzana ndavatete inini ndakapa baba mudikavo muridzi womwana makapa kune vavo avo vakazongoona mwana ako avo ava vakazoona mwana vasingazivi kuti ari kubva kune kumwe chitaurei pambiri ndaitika ichokwadi kuti vakanditi mbonogara nemwana musi wesande imimi moita sei boya nemwana ndobva ndati sande yakwana ndobva ndatora mwana uyu ndobva ndaudza mukoma wangu mukoma mwana uyu ndazoweya naye mukoma akati alright ngauye nemabhegi ake ndobva agara achikoti garei ndakazonzwa asisi vakundifonera foni kuma10 usiku zonti ko mwana akudRC sei ndikati aiwa inini vakati maiguru vakati sande ndobva munoya nemwana ndobva ndamuendesawo sande yachiyungu asi ndakazoshamsika vasisi vakundifonera kuti kuma10 usiku mwana akudRC mukoma havana kutera kuti vatera kuti mwana ari kupi kana mangwana acho havana kutera ndakazongobvunza kuti amanheru acho kati ko mwana afamba sei kufamba ega usiku pakadaro kunopondwa vanhu ava vanondipa mhimbura mwana ndokumubvunza zvikanzi ndadzingwa nani nemwana wani womukadzi mukomana anonzishona akati bva panapa pasi pamba papo papavo ma saka isusu tata kuti tinegotiate nemukoma tabva tatorana nasisi neni nemukoma kumba kwani kwababa ikoko tikataura tikaona mukoma atiita se atinogeza tabva tati tauya nemwana for the second time kuti mwana agare kupi kuno uye akabva taura mukoma akati its okay mwana weye ndobva adzingwa futi ndobva aenda kumba kwasisi kuDRC tikataura mukoma isusu zvataakuita isusu takuenda pachifu nokubvunza kuvanhu kuti toenda kwachifi ndobva tamhang'ara tingopedza kumhang'ara asamonewa mukoma wangu mukoma ndobaba achitora mwana pagedhi ndobva ati handei ndomatorero akazoita mwanei pari zvino ndewangu kadendai asi mwana anga ari mumaoko menyu anga ari mumaoko menyu pati munoona kuti panorwa nzou inoparara uswa ari kupika jere mwana anoiswa mashoko mumuromo nevanhu vakuru kuti anditi zvakati azotitaura kuti hure ane eji yakadii mwana wacho 17 years munhu mukuru kana achitaura mashoko angangwataura but 17 years anenge achinzi mwana handiti anenge achinzi chi mwana paari kunzi mwana kwete mwana wokuti tingamudhedhekete ataure chinhu chakashata mudzimai wababa handiti mudzimai wababa ndaamai handiti ndizvo saka mwana kana achirasika haari kufuridzirwa anoda kutsungwa haarwe daka pachivanhu chedu daka reshanje dzamai mai vake vakabuda sei mumusha vakabuda sei mumusha amai vake kubuda kwavakaita ndaigara navo ndakazoitika mbiri kuti inini pandaishanda pachinini kuita zvekupenda saka ndakapendera dhokta ndapendera dhokta uyu but ano segift yakakupawo sepresident chitora mukadzi wakwazogara nani amai vangu bwana pachengeta amai vangu ndomupa $400 emanzi mukadzi wangu ngaugara ipopo achichengeta amai vangu aipiwa mari iyoyo ngawedzerwa futi mari ngausvika mu600 saka nini mashandiro andaita nini ndaiti ndakashandawo bono ka50 chichi nekuti makontrakt ndichitanga kupenda saka mari yandaiwana ishoma but mari ndakukwanisa kuzvichengeta ndega una mari ndopakabva aenda akati ndakunogara ndakunoita upenyu wangu akauya akatuta zvinhu anamai vacho vese zvese propati yese vakaenda akandisiya mwana makamuudza here nhoroondo yekuenda kwamai vake ndakatimuudza zvinobatsira mukamuudza nhoroondo yacho haatauri mashoko akaipa mudzimai wenyu ichokwadi vana mamupuwa musi wesoro ndoda kuridza nenyaya yenyu tanoita nidi mwana mamupiwa musi wesoro
akunowanikwa ari kuDRC mamupwa zuva rimwe chete usiku akunowanikwa ari kuDRC. Zvakaitika mwana pauyu ndakabva kuti wapinda wauya manje ndaupo wangu mutemo handiti chakati ndiri handifamba usiku handiri zvobhetingi zvacho zvaita zvebhetingi handiri zvefoji zvembazi zvokumwa doro ebhata handiudze mutemo chi ndomwe munhu handiudze mutemo nehandiudze zvemutemo uyu saka uyu mwana wacho anonzi shoni uyu wacho mwana wemudzimai avo but iwo ukanotenga baba vako ikaratenga tedza baba vako ini ndakurova ini bhozi ini ndiri mukoma wako futi but iwo ndiro geta weyu babuda ngaenda ndopakazoenda kuDRC. Vakoreda nakachikumbiro yozinoshairaidarayo akuti aitotsurwa chinokoma uchinzi uriwo munina wangu onde raiti wokukutsura wakatukira mai vangu kuti tuhure apa kuti wakuramba kuchiita utsurwe paini akurayira izvozvo kuti autsurwe but haundiroveve. Ko mwana uyu wamai ava ane makore mangani? Uyu shona ane 23 ndo zvazvo ndataura kuti shoni iwo chichagamba pakurota kana uchida kumubatsira imi namai vacho uchimubatsira ari pake mapedza right. Vamwe vacho vari makore mangani? mumwe wacho vari 2 nemusikana kuti ari kubva ane makore mangani? ane 29 ngati ndiriya ndoda kutsaya kunotsvaka kuti hama dzenyu kana dziri kuisa maziso pano dziri kutarirei? handiriya dziri kutarira kutadzirwa kwemwana wenyu here kana kuti dziri kutarira kuti who is the beneficiary now paimba yababa venyu? handii batika imi munenge makati toda kuti zuva nemasanzwara ndini muridzi wemukana taurirai hama dzenyu zvadzinogutsikana nazvo kuti kana vachitaura nemi vanoziva kuti aiwa mukoma ari kuti handii makanangana nekuprotekta mudzimai wenyu asatadzirwe nemwana wenyu asatadzirwe nehama dzenyu handiti hamusi kutaura navo muchivataurira zvizere kuti vedu wenyu udzai mwana wangu uyu kuti azive kuti mai vake vachibva mumusha havana kupiswa namai ake vakabvawo nezvakati mwana arigona kutadza kuita kunzwisisa saka nyaya iyoyo akanga aiziva zvichida arigona kubatsirika handiti mai avo vari kupi nhasi? mai vacho vakaenda kuSouth Africa. Vakaenda kuSouth Africa vana vaichengetwa nambuya zokuti amai vakapedza more than 5-7 days vasati vauya vachiona vana nozi chikafu amai ava ndovati vaitotenga chikafu vachiendesera vana vachiri kwambuya ivavo ava ndo vaitenga ndopamati ngavachiuya pamba vauya pamba zvaazviganani noti zvazvikuitika vakuru ini ndamira pakati pemukadzi nehama ndiri pakati muri pakati hazvii hama dziraswe dziraswe mukadzi haraswe mungatouzwa kudare kwamangoshuwa nenhau yenyu imi nezera renyiri ndo vakuru kwamuri mese ka? ndiri tori mukuru kwavari vese ndiri muri kuudzwa kudare navo sababa futi vakutowisa vana vatowisa baba kudare nai baba tirakutora uyu mwana uyu arikuda kutaura ane 17 years yova muipenjezvokuka imataura meshenambanje haasikuti madhiraki ndakatobva kunasi chiwiki kuchikoro madzimba chikoro futi aundikwandikadoo netudoro tetwe ndakarokuberekezi problemu muchamwana uyu anda kuti mese mubatani mumugadzirise ndiye honzeri but havasi kunotsvaga kuti chaita kuti musoro wacho naurwadze chii ipanhau yari kuita zvemadrugs saka kana achinzi ari kuita zvemadrugs tsvagai kuti madrugs ari kuitwa zvechokwadi here vakagone kufunga kuti imi makuda kuisa difensika yekuti because ava vanateta nevava isusu kuvapa mukana wekuti ngavauye kuzotaura nyaya yavo takaona kurwadziwa kwavo
havangarwadziwe kudarika inini baba wemwana wacho. Anoita zvemadrugs. Ngatitaure nyaya yemadrugs. Mangwana munhu iyeye tikamureverera anotadzirai kana kukutemai kana kuturovai mangwana ndopomozoona kuti kuti vaitaura chokwadi. Zvanzi anoita zvemadrugs ngatimutsvagei panhau yemadrugs because a normal person haataurire mai ava kuti hurera baba vavo hazvibude. Ava baba ava mai mudzimai wavo achiudzwa kunzi hurera baba vangu ingozi iri kuparwa nemwana achiparira imini veukama mangwana maronda ogawo. Iye bhudhi wenyu makambogara naye pasi here mudare rakadai? Ini isusu kuti tizoya kuzomangara kuno takaenda kumba kwake nehanzvadzi yangu muri musi wesondo tanosara nawo mama imi takaenda kumba kwake ani ndopamusina respect. Imimi munepa yenyu anditi munepa yenyu mama imi yenyu imba nemurume wenyu nevana venyu muri kuenjoya muri kumba kwenyu, but you are chipping in now, encroaching muimba yehanzvadzi yenyu kuda kunobhorongodza kuti vanhu vasagare. Isusu hatikuvhikei apa pamunazomangara nyaya dzenyu panapa kuti munhu afunga kuti ndikaenda nomangara kwamango zvini tiri right. No, tinopinda mukuona kuti munhu ari right ndiani mushure mekunge takunzwai muchitaura. Ndiani wamuri kuti iwe ndoda mbudzi kwamuri imamai yedisrespect, hamuna respect. Kuna bhudhi wamuri kutaura ndo baba venyu vamasara navo ndo wamuri kuti takaenda kumba kwake iyeyo. Ichocho chacho chinokutumai kuti mutaure matauriro akadaro pamaso pangu ichocho chiri kuprovesai mbudzi pasi pake. Ndoda mbudzi. Mbunzo wangu uri simple. Ndati makambogara pasi here dare nahanzvadzi yenyu muri kuedza pasina mutombo. Haana kukuudza here kuti mwana anoita zvemadrugs? Anoputa mbanje. Hatimuzive zvedu but tikaudzwa kuti anoputa mbanje anoita zvemadrugs anoita zvemutoriro hatimurambire. Ukaona mwana achinomira achiudza mai vari kubika sadza achidya pamba kuti hurera baba vavo. Isusu kuti vanhu tinotsamwa mai ndoda kukuudzai nyangwe anga arohwa mbama namai ava haagone kupindura mapinduriro akadaro iwana achitaura kuna amai ava ingozi.